misasa mina warume wetonga garira mituba inaoneka nyika mgomba toto zvonzvaita seko mgomba toto gwenyambira hadzama dzangu dzakapera kufa kwangosara machumbano kwazvaiwe mkuru wangu kwazvaiwe shumba nyanzi wawe toona mare ndokosara ndoipa ndiri ndega musango ndoita serema dai mukadzi wangu angari pano achitiutirirawo achitetepera zvinoita murumu wake zvinotoita seiko ndo uchareketa here kana ndosiya ndanyura mukati merino dhiramukumu kana mukaranga usati wakatenga rekodzi ino haazotengi imwe inenge ino ndiyo rekodhi yemutema akasara riri yega musango kwazwewe mkuru we ndati ndapanga kuona mkuru nemhazha ndapanga muterendende uyo wataisimboita mumakomo iye anenge uyu wotokwedera kwezwe iwe kwedera tsiga wakadaro hauonezve tsiga kuti pavo chakandiona ndiri mumba chakandiona ndichema musango muna mapupa hama dzavo ndivo vachena baba iye wondende dzeutema ndopfungo rinodirwa rega ndidade nengoma yababa wakomana ndoti wotarisa hama dzangu vatema ndokoona vango vevarungu wongondiridzira zvimwe zvingoma zvasingaziye pameso pangu toti tarirai muioneka ngoma yemutema ndiyo inoiyo muitarire muione kana usati wakatenga ino hauzombowani imwezve ndoda kuyeudzai kuti ndini mutema akasarari yega musango chiwisi chomatete chinodadisa chiwisi chomaiwe mwana ndakaurayiwa nhupa pasina ndokobhogoka ako kuseka azvipano vakomana zvodinyadzisaia